So gachira njirongo change my secret nama confessions. I hope you are having a wonderful Tuesday. Nasi Tuesday anditi atadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Alright, regai tipinde munyaya inotevera inotihlise. Tete ndakaenda kuMozambique kunozamawo malaki emushonga sezvo kuMozambique kuriko kumuzinda wevarombi. Ndainge ndisati ndambocrossa border. Ndakatotangira ipapo kuti ndinotsvakawo mushonga sevamwe. Kubva zvandainge ndanzwa vamwe vachitaura nezvemari yawaizoita mushure mekunge munhu abva kuMozambique, handina kuzombogadzikana. Ndainzwa senge ndakanonokerwa, vatete, ndakanonokerwa nekuita mari. Munhu ane muromo harasiki. Ndakati ndichikrossa Nyamapanda border, ndaifamba ndichibvunza kusvika ndairayirwa pane imwe n'anga yanzi yaizvigona. Ndakasvika ndikaona painzi paigara n'anga yacho inorombesa nezvapainge pari. It was not make sure. Zvisinei, handiti ndainge ndatosvika here nechekare. Ndainge ndotye zvakare kunona ndainge ndasasikwa nechekare. Paitova nevanhu vane chitsama, vamwe vaiva vana vevhu, kozotiwo vamwe vaibva kunyika dzakasiyana siyana. Mukana wangu wekuona chiremba wakasvika. Ndakawana pamberi pake pane zvinhu zvitatu: nyoka mhenyu, kamunhu kadiki diki uye girazi. Vatete, n'anga hadzisweri dzichikubvunza zvakawanda wanda. Dzinenge dzichitoziva kuti kubva kwese kwawabva nechowavinga chete. Nokudaro vakangonditi ndisarudze one chandinoda pazvinhu zvaiyo zvakanditarisa. Nyoka ndainge ndambonzwa mahora ayo, saka ndakasiya chikwambo chaidiwa wese. Manje pano ndainge ndambowa nyaya yekuti chikapanduka chinokusiya uchitaura woga. Nokudaro ndakazosarudza hangu mira. Chiringiro kwava kusarudza mira. Ndaifunga kuti ndaita right choice. Handina kuziva kuti kuropa ritori basa hombe. Vati dakanditi zvakanaka. Test chaiyo yekumeka sure kuti ndiri murume yaizobuda usiku ihwohwo. Aikaka, indi aifunga kuti ndainge ndapedza nazvo, ndashara zviri easy. Asi mafungiro angu handiwo mafungiro kana mashandiro anoita n'anga. Handiwo mashandiro anoita vanobata mushonga, varombesi. Chega chega chaunenge washara chinotori nezvachowo chichazvakaipira. Usiku hwakasvika. Ndainge hangu ndakarara padivi nemoto ndichiti ndabuda bhobho ndofunga sekuru vanenge vakoshiwa nezvemira riya. Vatete, handina kuziva kuti zvaakuda kutanga. Mahwani ava pedyo nekutanga. Ndakamutswa pakati pausiku ndikaendeswa mune imwe imba yainge yakabatidzwa malights. Vatete, mumba mainge mune chiedza zvekuti waigona kununga tsono. Ndakasvika ndikawaridza mucheka mutsvuku. Vatete, pakakomberedzwa nemakendles ane mavara akasiyana siyana. Ndakanzi ndigare pasi ndakatarisa nemira rangu randainge ndakatarisana naro. 1 versus 1. Vatete, vakanditi painge pasina chekumhanya. Ndaizotarisana nemira rangu kusvika utunga hwatsvuka, zuva roda kubuda. Kusvasa nemira chete ndiwo ataiti masmall smoker aya. Hapana kana chainetsa apa. N'anga yakabuda. Ndikanzwa chihori chokocherwa panze. Vatete, kuda n'anga ida kumeka sure kuti handibudi kana kuti handitizi, nekuti yaiziva hayo zvandichasangana nazvo mberi. Yaiziva kuti china manenje hachifambisi, chinomira kuti mavara acho atange aoneka. Ndakadedera, ndakatarisa mira. Ndakabva ndatanga kuona pamira paya pari kubuda kamwana kacheche kachindisekerera. Handiti kaiva kamwana here. Ndiyo mistake number 1 yandakaita. Nokuti mukuromba unofanirwa kuita moyo wakasindimara. Kamwana kakaita senge kabva pamira. Panguva imwe chete ndokunzwa muhozi mandainge ndakaiswa mochema mwana. Ndakavhunduka vatete, nokuti ndaive nechokwadi chekuti pandapinda ndini ndega ndaiva chinhu chinofema. Ndakasimuka ndichiti ndiatende mwana achichema. Ndiyo mistake yangu yechipiri. Chekutanga ndakatyora mutemo wekutanga. Ndaifanira kusabvisa meso pamira randainge ndashara. Chechipiri ndaisafanira kubva pandainge ndanzi ndigare. Ndakaenda pakakona kaichema mwana, ndokuwana pane mwana ainge akaputirwa mumachira. Ndiri munhu. Vatete, ndakati regai ndinyararidze mwana first. Pandakanovhura jira, ndakaona mwana wandainge ndaona pamira takatarisana 1 versus 1. Smile kumeso yainge yatiza. Vatete, mbama yandakarohwa nekamwana ikako haisiye mwana zvamuchose. Ndakanzwa nzeve kurira kuti ngiriri. Ndikaona rima mumba mainge mune chiedza. Ini ndiri munhu mugiant. Mwana wandaifunga kuti mwana aisava mwana, asi yaitova mhondi yaida kundiuraya. Enemy of progress. Takatamba merry-go-round muchihozi momo, ndichidzinganiswa nechikwambo chaita senge.
mwana. Ndakazoona kuti ndosvikepi ndichidzinganiswa nechimwana ichi. Ndakamira ndikatarisana nacho 1 versus 1. Kwava kutarisana semabhuru. Chakakwakuka vatete. Chikanditi dzvi. Ndikaona kuti ndinofa ndikasiya nyemba. Ndakachidzvinyawo ndiye pfau Sarai Mega. Asi chakashamisa ndechekuti kamwana aka nchibva kukadzvinya kakabva kadisappear. Chii chainge chaitika? Ndaizviimagina here kana kuti zvaiitika? Ndakazoona kuti hai zviri kuitika sokuti huro yangu yainge yorwadza. Ndakati zvapera ndikadzokera pagirazi rangu. Makendo akaitwa senge afuridzwa, mukaita rima. Ndikaona zviso zviviri zvakanditarisa. Vatete ndakagara kumusha. Pane nyoka ndinopanzwa. Pane kamwe kakudziya kasiri normal. Vatete ndaiva right. Taiva tatarisana ini nenyoka. Ndaiziva kuti ndezvimwe zvandaisangana nazvo. Vatete zvaida kuti ndimire nemusoro. Nyoka yakatanga kuzvongonyoka ichiuya kwandiri. Fucking bastard. Nyanga iyi yaida kundiuraya ndichiri kutema dzinobuda ropa. Ndakakasira kufunga ndikatora chibani cheparafini ndikaisa paganda rayo. Nyoka yakati ichitiza ichinobuda pasi pedo. Vatete utonga hwainge hwatotsvuka. Ndakanzwa chiori chovhurwa nepanze. Ndakabuda ndikawana security assistant wavo vachiombera roko. Hanzi wakunda miedzo. Kwakaedza ndobva ndanzi ndiende zvangu. Asi mira rangu ndiende naro. Asi handibvumiri kuzozviona zvakare pamira apa. Handibvumidzi kuona reflection yangu pamira. Saka mira iri ndinoisa pandinoisa pakanaka zvainge zvakaringana. Ndakadzokera kumusha vatete ndikatevedzera saizvozvo. Ndaita mari nenzira yandisinganzwisisi. Zuva roga ndaiwana mumba mangu mune mari. Ndakatomumaneja wokutenga imba nekuita business. Mumba mangu munyuwana hamuiti zvakare glass. Ndiyo umwe mutoro wandakapiwa. Handifaniri kuona reflection yangu vatete. Ndagara paya. Mira riri kungounza mari. Vatete, makore matatu apfuura, ndakazosangana nemusikana akanditora moyo. Ndakasvitsa shoko, musikana akazobvuma paya. Ndakafuma ndichikwesha nekuzvinon'ona kuti ndinoratidzika kuna Vanessa. Ndakati regai ndizvitarise pagirasi kuti ndainge ndatsvinda here. Unogona kusekerera munhu iwo nematemba ari mazeno. Vatete varombesa ava vanenge vachiziva kuti ukachikora mhiko. Ndichidzoka kuappointment ndiri mudenga rechinomwe ndichifara kuti ndainge ndadiwa nesvusvura ndadya mbudzi yechingwa. Ndakatovhura goni ndiri muhappy mood ndichifara kuti zvikafamba zvakanaka tinounganidza vanhu pamuchato. Onai kikiki zvekuromba zvikati wagoronga nani. Ndakadzoka kumba ndichinovhura door remubedroom mangu. Ndakasanganidza nemwana uya wandainge ndadzvinyana usiku uya kuMozambique. Asi moyo mangu ndaiziva kuti haasi mwana. Ainge achitosehenyeka. Aitamba nenyoka iya ndainge ndadira parafini. Ndaiziva kuti ndiyo sekuti sport yandainge ndadira parafini yainge inenge kuchenuruka. Ndakanzwa mudumbu kumonya ndikati regai ndichaire sekuru runhare ndinzwe kuti chava chii choitika. Vatete beta ndiite zvekuendako. Ndakadira cruiser yangu full tank ndikapfumumbura guruva ndakananga Mosa. Ndakasvika ndikataura nyaya yangu. Vakangonditi wakatarisirei pamira, wakatarisirei glass. Ingawa ndakakuudza kuti chiro zvodini usatarisa glass. Ndakaziva kuti ndainge ndabhaiza big town. Ndakavhunza kuti saka ndoita sei. Vakati chokuita hapana, mhiko dzako hadzina reverse. Kutongojairana nezvandainge ndava kugara nazvo pamba. Kudzoka kumusha kwakandiremera. Chokwadi kugara nenyoka here, kugara nechikwambo chinenge mwana. Ndikafunga vatete kuti ko chikwambo mwana chikada kundidzipa kundiuraya sezvachange chamboda kuita paya. Ko ndikakoborwa naye atete nyoka ndozviudzawo ani. Ndakadzoka kuMozambique ndikaona chikwambo mwana nenyoka zvichiita kufadaya mumba mangu kuita feel at home. Vatete naVanessa takatozosiyana. Ndaimuda mwana uyu asi ndakaona kuti kumuroora kumusengedza mutoro usiri wake. Ndinogarisana nenyoka, ndinogarisana nechikwambo mwana. Pamba pangu handidi munhu anosvika. Ndinotya kuti anosangana nemashuro akadai. Ndizvowo zvakandiwira. Ndiwo mabasa andakabura ini muzukuru wenyu. Nenhau yekuti ndakada pfuma yandisina kushandira.
ndakada soft life yandisina kubudira ziya. Zvino ndava kusafa nemari iya, asi ndisina mufaro. Ndine mansion isina anogara, isina kana anoti nge. Vatete ndine mota dzisina anokwira, ndine mari isina anodya, ndine mari asi handina mufaro. Hungava upenyu here? Disclaimer, kune vanhu vakawanda vanouya vachiti pane murume wamakaverenga ngati ane mari asina anodla, ngaandipa. Haibvumidziwi kudliwa nevanhu haitobvunzwi kudliwa. Hama dzake chedzo hadzidoihli. Imimi zvino vana strange ndokuzeya vakadzi vakawanda. Pane vamwe vachiti ndine zvikwereti ndakatora 200,000 rand, saka uya murume akaromba aiwa ngaandipe mari iyo ndibhadhare. It's not possible. Zviri zvemushonga, it will not work. Simple. Handiti? Right. For all your assistance in FNB bank account opening, FNB non-resident bank account opening, company registration, CIPC returns, SARS registration, contact us now on +27 686 822 173. Vatete, ndakasangana nemumwe murume ati Sam pamakore. Takafambidzana zvedu, kana iri semari aita kudusa chaiko. Ndikati amuchiona ndakainamatira nyaya iyoyi. Vatete, ndainge ndaita tsvakurudza ndikaona kuti zvechokwadi murume ainge asina mudzimai. Mudzimai wake ainge akashaika makore akati wandei kare. Ndakaita tsvakurudzo ndikaona kuti mufeso wangu anga asina masakatira kunze uku. Ndichamuti Linon. Nguva yakafamba, ndakambotanga ndichatiza nechikiti changu dzamara ndazokundikana umwe musi. Takanorara kuloji, tamwira yedu. Ndobva Linon aramba kuita bonde nenzira inotarisirwa, kana kuti vateregai nditi iri common, kana kuti yakajairika. Linon akazvimanikidzira pandiri nekumashure kwangu kwakagadzirirwa kubuda netsvina. Ndakatombofunga kuti ndisisi bhudhi here. Ndikabvunza, Linon akaratidza kubatikana kwakanyanya. Ndakazopiwa chitsama chemari yandakazoverenga. Aiva $20, aisvika 3,000. Ndakazhinya ndikati amuchionaka, ndiko kunonzi kuita vadzimu vane skiri. Kubva zvandakasangana naLinon kuloji, wakatanga kutsvedza semuramba. Handingatai ndigosa, asi ainge asingatauri neni zvekare. Ndakazviita dismiss. Aiwa, munhu wemadhiri kauyu, munhu anoita zvemafamu nemamaini kauyu. Kutaura kwedu naLinon vatete kwakatanga kungoti mbombombo. Dzima rarudo rwandaifunga kuti rudo rwadzima kuti mbombombo. Ndakazvisimbisa nchiti chero hazvo Linon aifunga kuti akangwara, zvaisandirwadza nekuti ndaizochema ndine 3 gida mumwe. Handina kuziva kuti ndavigigwa dambudziko mukati meupenyu wangu. Mushure mekusangana naLinon, ndinoita senge ndine chinhu chakapinda munyama dzangu. Manheru ndinorota ndichisangana nenyoka, asi zvese izvi zvakatanga mushure mekunge ndasangana pabonde naLinon. Now vatete 3,000 iye yandaifarira haina zvayakashanda, nekuti yakashanda kumaprofita kuzama kuzvirapisa dambudziko rapinda mukati memuviri wangu. Kwese kwandiri kuenda ndiri kuudzwa chinhu chimwe chete. Linon akandishandisira mishonga. Linon akandirodza kunyoka yake. Pandakangobvuma kuti arare neni kumanyowa, zvakabva zvaactivata nyoka yake kuti ishande pandiri. Ndiwo mashandiro anoita mishonga yake. Ndakazonzwa kuti mukadzi wake ainge amuita sacrifice, saka ndizvo zvaanofamba achiita kuvana vevanhu. Munoti imi nekuva stable kwakaita Linon, angatadza here kukanda pakitchen? Haangakandi pakitchen nokuti ane mishonga inocontrola his every movement. Anosangana nevana vevamwe kuti avasiyire namo. Ndiri kuyambira vasikana vechidiki chero masingle mothers ari pano kuti kana uchifambidzana nemunhu ane mari dzausinganzwisisi, uchirarama soft life, kazhinji ziva kuti pane zvinogona kuitika kwauri. Vamwe takasiyirwa matambudziko atisingagoni kupedza kuda soft life kwakandiparira. Right, saka haidhi yakangoti vatete ndoda kupa yambiro kune vasikana. Haana kuti hake iye ari kutsvaka any muprofita or anything. I don't know ipapo kuti angabatsirwa sei, but ari kungotaura kuti ndozvaakasangana nazvo.
vanhu vari fast panze apa mune madosangana modoti hatakudovata takutodini munhu waunenge usingazivi. Vasikana, we just use the Bible as our manual to life. Upenyu hwedu hunoita very simple. Handiti? Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Pane nyaya ndakatumirwa ndichaiverenga zvakare yamama vane mwana vatiwo she wants to give away the baby. I'm going to read that one soon after this one. Vatete rimwe gore ndakakokwa kune imwe kereke ine vanhu vane mari dzavo zvekuti musi wandakatsika rutsoka rwangu ndakafila small. Ndainge ndakashama. Shamwari yangu wandainge ndaenda naye yakandivimbisa kuti ndisatye nokuti munhu wese anoisa tsoka yake mukereke yavo aizoshanduka upenyu. Shamwari yangu yakandiudza kuti mukereke mavo maive nezodzo uye muzodziwa uyu aiva nemakomborero akanyanya. Vatiti panguva yekupa zvipo ndinorangarira mumwe mutende akatengera mufundisi motikari itsva brand new kuibvisa upenyu. Vatete, kupa rudzii kunenge kuramwa mota chaiyo kuvabereki kumba vane shuga kwamai chandochino vane matenesi nherera dzemusha dzakabhadharirwa mari yechikoro here. Zvinhu zvakandinetsa ndikati ichi to his own. Vatete, munhu akandikoka regai ndimuti Samuel. naSamuel takazivana kubasa. Taive tisingashandi hedu directly tese asi aiuya achitenga chikafu pakantini pedu. Samuel akandikoka kuchechi kwavo achiti kune zodzo rapostoro akandibata ndaizoita business owner. Vatete, pfungwa iyi yakaramba yotenderera mubrain dzangu. Ndikaona zvakanaka kutevera Samuel kuchechi kwaapostoro. Ndakaenda kuchechi kwaapostoro zvikanzi vanoda kutendeuka uyai mubatwe musoro. Ipapo ndipo pandakaipisira. Handina kuziva kuti kubatwa musoro kwandakaitwa pane zvakatoitika munyama yangu zvichazondisiya ndichichema misodzi yeropa. Kubva musi wandabatwa musoro naapostoro zvinhu zvangu zvakatanga kuvhurika. Ndakatanga kuwana maprivate orders andaibika kumba kwangu dzamara ndatotanga chinhu changu. Makastoma akatanga kundimomotera senyuchi. Ndakatanga ndichifamba nezvibhasikiti vatete ndichitengesa dzamara ndatotengawo fuel saver. Samuel ainge asingamiri kuhaipa apostoro. Hanzi ndakakuudza kuti apostoro vakapenga. Asi kubudirira kwangu kwakauya at a price. Pandakabatwa musoro ndainge ndainitiatwa. Manheru waitoona uri muchechi, pasta varipo, Samuel ari padivi papasta vachiita zvinhu zvisinganzwisisiki. Vatete, mumaearlyday church aivamowo muchinhu ichi. Samuel ndiye aiva recruiter. Church yaiva disguise. Vatete, ndakapindana nezvinhu zviri kundinetsa. Ndakajoina Samuel ndichifunga kuti church vanhu vanopa apostoro mota uchiti rudo naapostoro. Izvo kana apostoro vakaromba nemweya yevanhu. Vatete, unonyatsoziva kuti apostoro vakabata mweya wangu asi kubuda hapabudiki. Poitwa sei hama dzangu? Poitwa sei hama dzinodiwa? Ume handina ndava nawo. Chandinokoshesa kusununguka kwemweya wangu. Alright. Regai tipinde munyaya inotevera. Makadii tete? Ndakaenda kunobatsirwa ndaperekedzawo cousin sister yangu. Ndakanamatirwa about my relationship. Ndaida kuwanikwa in 4 months time as he promised. Ndakapiwa tsanangudzo dzandisina kunzwisisa. Iye akapedzisira andichiva. Mune nice structure. Makanaka. Tikati yezvo. Ndakapiwa muteuro for 3 days kugeza nekuisa pasi pepilo. Ndakarara. Ndakapedzera ndakurota iye muprofita tichidanana. In 2 days takanetsa neboyfriend aida kundiroora. I was wrong ndini mbva ndatoramwa relationship. Ndakadzokera kunodzosera muteuro uya akasekerera muprofita ndichimuudza nyaya yangu about my boyfriend. Pazvakandinetsa kuti why number yangu anga akutoida. My boyfriend tried to talk to me but no, ndakaramba. I then went kune imwe Pentecostal church ndikasumudziwa muchechi. Amai makachiyiwa nemuprofita akakuitirai muteuro wekuti murambane neboyfriend yanga ichida kukuroorai. And it was true. Ndakadzokera kuboyfriend yangu asking for forgiveness. But we were still talking. Hatisati tanyatsodzokera guys. Mind kumasoyo kwatinoenda. Many maprofita vanoda vakadzi too much. Ndatenda. Right.
muri kunzwa kwekutanga zvatanga yaichitaura hanzi ndakaenda kunobatsirwa. So Heidi was about to get married. Ndobva vaenda kunobatsigwa kuti vanyatsoita get married. But handi munoona zvakazoitika vakanopiwa muteuro. From my understanding muteuro munamato. Saka muri kurevere kuti profita akagadzira munamato wekuti iwo varambane nemukomana. Munamato une uchinamato kuna Jesus Christ watozivereka kuti wadowa munamato zvatova zvimwe zvinhu zviri ku that is termed or that is given a name muteuro when it's not muteuro. Ngatiregei maZimbabwe tsika ikungoti makuseni wangomuka because hauna zvekuita kuti ndakutongonamatigwa. Muri kuenda muchinohakana nezvimwe zvinhu. Ndoda kuti muzive chinhu wani kuti pamberi paJehovha munoza shoko raMwari rotaura kuti kudii all we have sinned. Kana kuchinzi all handisi kuti glory and you no all. Napapa vako ivavo vaunofunga kuti vane power, napasta vako ivavo, nabishop vako vaunofunga kuti vane more closer relationship naMwari. All of us we have sinned and have fallen short of the glory of God. Tose takatadza hapana mutsvene. Saka ndoda kubvunza kuti how can you ask a blind man to lead another blind man? Mozvandora. I'm not talking about a blind man here. Ngatiregei kungomuka makuseni moda unokwevana nezvinhu zvamusingazivi because we are desperate to get married. Mukomana agara aripo anokuda. Handiti? So why go uchida unotsvaka nezvimwe zvinhu? But this is for everyone. Madzimai ngatingoregai kuti kandasha zvekuita totomuka makuseni tongota kunobatsigwa. Ende ukada kurasa Haidhi mwana mudiki asati atombororwa. Vanhu vakutoita kunohakana namaprofita ko Zimbabwe mamboita sei kandimi? Tanyatsoipindwa nei? Regai tione. Hi Auntie Gloria. Okay, the name is Glory, ne? It's not Gloria. I listened to your confession, so ndandida help yenyu. I'm pregnant. Ndikutsvaka someone anokwanisa kuadopta mwana. Zvakaitika, I was raped ndiri mudiki after my mom passed away. So daddy vakatitora tikauya kuSouth Africa because Gogo couldn't afford inini with my sister. So tauya kunoku ndakaita mwana. Ndakagara nemunhu wacho while taking care of my sister because daddy vangu vanomboshayika for almost a month. Saka kazhinji ndochengeta sister yangu. Now ndakasiwa nemunhu wandakambogara naye uye akasiya ndine nhumbu. Nangosara ndine mwana nesister yangu. Ndukurarama nekushedzwa kumabasa ekumakula. Kana cleaning vanokushedza after 3 days. Kuti shanda zvakandoomera. Please help me. Saka Haidhi ari kuti iyo she's pregnant and she would want to give away the child. I don't know because you know what usually happens is kana wagara uri pregnant wagara une hormones and all, and there's also the fear of the known kuti tichaita sei since vari kurarama nemapiece job. Saka Haidhi wants to give away the child, but my question is if you give away hauzoregret here because kana mwana akatongwa tongoti maita process yachona mainda kuma social welfare magadzira mwana akazotongwa hauzomufungi here. I don't know. Asi mimi vakateerera ndoziva kuti pane vazhinji vane vachiti toda mwana. Pane mwana ari mudumbu asati azvagwa ari kuda mai. Anyway, I don't know kuti mungati kudi how can we counsel this lady? How can we help her? Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Ndakaitawo munyama wekusangana naDean akandibhilivhisa vatete kuti ndiri murudo. Ndakaitawo rombo rakaipa pakuti ndakasangana naDean achigadzirira kuenda kuannual party. Saka aizodawo munhu wekuenda naye. Takatanga kufambidzana kudaro zvinhu zvese zvaifamba negwara rakanaka. Akatondiudza well in advance vatete. Akatondipa mari yekunotenga dress nice vatete. Ndakatoenda kufunction ndichikuluka ndiri munhu wechirungu. Sezvinewo function yakapera and ini naDean taigara opposite ends ekutown. Dean akadecide kuti ndinorara kumba kwake. Ndakatya kuti ndinobva ndadyiwa ikoko, asi Dean akandisimbisa kuti ndisatye ndainge ndiri safe. Asi Dean chainge asina kundinyeura ndechekuti ndainge ndine imwe nhamo yainge yakandimirira mberi. Nhamo isingatauriki, asi ndaizoita kuzozvionera pauma sefohle. Ndakasvika kumba kwaDean ndikawaridzawo pasi pakakona. Dean akatoseka akati ndaifuma ndakagwamba nechando. Nzvimbo yaigara inotonhora. Ndakakwira pamubhedha paya ndikavata kusaidi kwangu. Dean haana kunonoka kutorawo nehope. Pasina nguva ngani Dean aingoridza ngonono dzinenge chigayo chedhisiri. Vatiri manje ndine dambudziko chinozi diki ini chinobva chandivhiringidza. Ndainge zvino ndachisvinura ziso rakavhura kuti we madhivatiro ainge akaita Dean ainge akatarisa mudenga
asi zvaitika ipapo zvakandivhundutsa. Ndakaona Dean achibudisa nhengo yake achiratidza kuti aita bonde, asi munhu wacho ndaisamuona nemaziso enyama. Vatete zvinhu izvi zvakaitika ndichiona live and direct. Ndakazunungutsa Dean asi haana kumuka. Ndakazomusasa tumvura twaive mota glass, ndipo paakazopatika achiratidza kuti abhoikana nekumutsa kwandainge ndaita. Dean akamuka akaenda kustadi kwake achiti aida kunopedzisa mabasa ake. Ndakasara ndikati chance given, ndombowanawo kuhafura hope mbichana. Handiti Dean ainge abuda aidhuma sechigayo chedhizeri. Semunhu ainge aneta, handina kunonoka kubiwa nehope. Ndakaona sekuti murume aita muchembera. Akachembera, handizivi kuti ndingati ndewegore ripi. Akanditi usiyane nekuti vhiringa kana tiine murume wedu. Murume upi zvakare, vatete. Ndainge ndakagarwa nechepadundundu, chero kutaura ndainge ndisingakwanisi. Pandakazama kuti ndicheme, ndakanzi chimwe chibhakera pamuromoga. Apa kana warohwa nemadzikirira unenge uchichema, asi unonzwikwa nani. Chembere iyi yakazondirega, asi ndakatomuka nyama dzichirwadza, ndikaziva kuti zvinhu izvi zvainge zvaitika muspirit world. Ndakabatanidza vatete zvainge zvichiitwa naDean ari kuhope, ndikaona kuti ndofira mahara pano. No wonder Dean ainge ane 40 years, good job. Mari yaivati asainge asina kurora. Zviri paari kana kuti zvainge akabata ndozvaimurambidza kuita mudzimai wepanyama. Ndakati ndikapabuda apa handifi ndakaita zvemaslip over izvi. Obvious kuenda neni kufunction Dean kwaida kuvhara ma1 asaiziva hake kuti pakashata. Ndakaoneka Dean ndichingosvika pamba ndakaita block and delete. Munofira mahara. Chero pandaigara ndakabva ndatama. Ndaiziva kuti chembere iyi ikadzoka yaindisiya ndava kuzibhedri. Yainge yataura pachena kuti ndisiya nemurume wayo Dean. Saka ndaizoita izvozvo exactly. Ndakatiza neupenyu hwangu. What I know nyema sleepover ndekuti vana vadiki like vachiri kukura vanoenda wata neshamwari dzavo dzekuchikoro dzekumba dzekuchechi wata. But imi vanhu vakuru mukupindawo mumasleepover muchienda kunowatanira naDean. Kudzimba kwenyuwa muno zvagombo mosere kuti isusu makore ataikura it was a taboo kuti ungoti unobuda uri kuenda usingadzoki kumba. Wobva watorogwa. I remember very well ndine imwe hama yangu yepadhuze yakatoenda kunoona imwe hama yedu. Akadzoka kana Gidraki wasvika idzokera kwaunga uri. Igirl child. Ende vanga vainda vari 2. Musikana nemukomana. Mukomana ainge ari mukuru mbichana ndobva abvunzwa kupinda. Musikana anga ari kuma20s zvikaidzokera. Ndopa unotoona kuti kauch yedu yakazhurukusha. Bhozi uri kuti musikana adzokere kwaanga ari. But remember vari kutaura kuti tataenda kunovhakachira tongoti vatete vanogara pa. Vainda mukomana nemusikana. Asi musikana utonzidzokera because wanonokere kuuya kumba uri mwanasikana. But hatisi kuisa mwana here padanger. Mwanasikana ofamba usiku mumastreets achidzokera kwaanga apa. Kwakapondewa. I don't want to lie. I just feel kuti culture yedu inotsimbirira the girl child. In as much as we are saying we are trying to protect mwana kuti ngaakurumidze kuuya, but anonoka. Anga ane brother yake. Vaenda kuseri. Kodo ibodo. Iwewe. Udzokera, I don't know, but I just feel kuti culture yedu inotsimbirira vanasikana. Ndangozvifungidzwa nenyaya yataverenga. Guys, tinokutendai nekuna chirongwa kwamaita. Mwada kuitire zvakanaka. Tichadzoka zvakare masikati. Bosi toda kuti tikontinue nyaya dzasisi Raven. Tikontinue tipedze nyaya dzanditi ndoziva kuti vazhinji venyu makadzimirira. Kana kuri kuti hamuna kuona nyaya yasisi Raven, ndichasiya link apa kana kuti apa. Handitika part yanezuro. Matestimony amama Raven anokusiya wahwedera padhuze naMwari. Musarega kuona. Ndoziva kuti kana matoenda munogona kusazodzoka. Asa ndinongokumbira kuti mudzoke. Handiti chiro ndikanoka kuiposta musarega kuiona. Nokutendai nekuna chirongwa kwamaita. Mwari akuitire zvakanaka. Kana kuri kuti you are in the diaspora, kuti we will still continue to remind you kuti please get a quote from diaspora insurance. Handiti ingopiwai makoti mungoti kana isusu kana ndiri ini nemurume wangu nevana muchingabhadhara mari. Handiti kozotiwo mabreadwinner anenge achiti nini nadaddy namama vari kuZimbabwe nene sister yangu, should anything happen to them, vanhu vanenge vakatarisana neni, piwai maquotation. This is just getting a quotation. Also motaura nevanhu vekudiaspora, they will explain to you how they work like. Ndokutendai nekuna chirongwa kwamaita. Mwari akuitire zvakanaka. Ndatenda. Bye bye.